Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri. Zita ndinonzi DJT1. Tinodaira kuti tinobatsirana matambudziko atinenge tinawo. Right, kutaura kwandiri kuita panapa ndina mama vandinawo watinoda kuti tinge tichibatsirana. Vachatsanangudza nyaya yavo, muchanzwawo nyaya yavo kuti yakamira sei. Saka isisu sevana veZimbabwe tinotakurirana mutoro, tinobatsirana matambudziko. Saka ndina mama vandinawo panapa vandiri kuita hurukuro navo kuti tinzwe kuti dambudziko ravo nderei, chii chanyanya kuvadya mwoyo, wanyanya kushushikana nei kuti tizosvike patiri nhasi. Right. Mama makadi zvenyu? Ndipo makadiniwo. Tinofara mama. Muzita ndiani? Zita rangu nitwa Maizviuya. Alright, ndinotenda mama. Ndinoda kuti mukwanise kunditsanangudzirawo kana kuti mutitsanangudzirewo nyaya yenyu kuti yakamira sei kuti tizosvike patiri nhasi. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Baba wakashaika 2008. Baba wakashaika 2008 ndakasara nemhuri wana 6. Wana 6 ndakasara nawo awo. Wana wasipa wana 6 up. Wana 4 wacho hawana kuroorwa. Hawana wana. Wanoto wakanya kuroorwa hatizikana 3 months wanononga atodini atodzokera pamba. Hapana kuti kana aenda kwacho pana wanombuya chiti tisu nemwana wenyu hakuna zvakadaroba. Unongoenda ozotoona mwana atodini mwana atodzoka. Mukomana wakamborora akatombochata 2016. Achata mukomana munandi October 2016 mukazi wakada marakarongedza akuenda. Asina pamwiri akati ai dambudziko riri musha menyu ngekuti chero handizi dzako hazina chinyi hazina wana. Zvadaro zviya mwana wangu akasara akagara. Akati autombosvika panguva yekuda kuti mukomita suicide. Ngekuti zvazvamudini zvazvamuremera. Asakati aiwa sadaro takamira ezana baba wacho. Wana baba muitori mutere chinyi mutere muroora murore zvangu amba nekundoenda pasina reason. Reason yataura haikoni kuti igadziriswe here. Zvakazi hatikoni kuti tidini titere ngoti isusu hatitere munhu waina ngoti yanga ari mukadzi wepai mumusha munhu. Nanhasi muroora akatongoenda. Zvese netsamba dzake zvimuchato neproperty yese mwana yakanga wakapuhwa yese kubva muchato kitchen party zvese muroora wakadini wakatakura kanyana zvomba kwake. Nanhasi wakazotogara kusvika mwana wangu akagara unga 3 wakagara 3 years pakaenda mukadzi wake 2018 wakazogara 2 years wazorora mukadzi ubva abereka izvozvo nemwana une 2 years izvi une mukadzi wacho une pamwiri. Inini iri kugara kwendutira kuti dambudziko rangu guru ngerekuti ndiri kuchema nyaya yewana wangu. Inini ndine mai wana 63 years asi pa 63 years apa ndine wazukuru watatu. Musikuru wekutanga une 3.5 years. Wechi2 wacho une 2.5 years. Nekane 2 weeks kaberekwa. Ndo wazukuru wandinawo. Okay. Wazukuru wako zotouya ndatomboenda kuchecheje ndakazopindwa yechekensheni. Asi tinenge dambudziko ngepamusoro dambudziko revana wangu kutambudzika kwawanga uri kudini kwari kungoita nhasi wangu uri kungotambudzika. Wana pamwe nocho ndikada kuwadaidza nana bamukuru wano we dambudziko ripamba panapa hamusikuriona were. Wanotaura kuti pane dambudziko rei. Isusu hatifambi. Saka muda kuti ndidini ndidzekesere kana kuti wana pamwe hama yenyika kutorea kuti wana hawasi wana wani wana wake. Saka muchiramba kubatsiridza chinyi wana ngekuti dambudziko riri pamunhu jekerese riri kuzviona kuti wana wari panapa wari kutambudzika. Hawana kuroorwa umwe nemabasa acho hawatodini hawatorina. Wana wangu wese 5 wane madegree 1 ndiye diploma. Pa 5 wane madegree apa patorine 2 wane masters. Une masters 1 ndiye atakazobuda kunze kwenyika ndiwo ari munyepera kudini kushanda. Musikana ndiye una wana 2 wamwe wacho wazona 4 musikana wangu mufirst born yangu yakarohwa 13 years nanhasi hana chinyi hana mwana. Asi wana baba mino ndiri kuwadaidza nana bamukuru muni baba mnyini muchaisha muna murume wanda kamudaidza kati nyaya inoda wana bamukuru otaurire zvona bamukuru wacho wadini wauya wakazouya last year 2022 musi wa 24 March wakauya tikatsanangudza nyaya yangu kuti wana bamukuru ndamudaidza tarisa icho chiri pamba panya nonogara zvinomira zvakadini zvamira zvakanaka. Ndakataura ndakatsanangurira kudaro wakataura kuti isisu hatifambi. Takataura kare kuti isisu hatidini hatifambi. Saka muda kuti ndiitei wana bamukuru nana bamnini wakati zvitotaura zvinaiguru hatidini isisu hatifambi. Tichambotanga tamboudzana nevamwe ukuharare uko kana taudzana nevamwe kuharare tozokupai update. Kusvikira nanhasi inini update handina kuzomboiona. Ndabvunza vamwe tete muri kuzviona sei makazombozokera kune hanzvadzi dzenyu kuti muzwe kuti update yakamira sei zvozvo makanga takagara biya pamba pana ngenyaya yewana. Titoka ndipindura kuti iwe unoondipa mvuraba wakapa mvura ndiyo fototora chinyi maproblems ako. Saka parola ndakavandora dini yangu ndakwanisa kuDiamond FM. Ndinoti mwana wanedzinza kwazvuya marama kundidini mimi kundibatsiridza. Saka ini ndere ndienda hangu kuDiamond FM. Diamond FM ichinoda kuti ndibatsiridzawo sei. Kana iri hurumende inoona kuti hurumende ichandibatsiridzawo sei kuti dambudziko rewana wangu ridini
rigadzirisike dambudziko rimushama mumba mangu ridini ripere. Saka mwaona ndakudawo pano kutsvakawo rubatsiro kuti ruzhinji rweZimbabwe mungandibatsiridzawo sei ngedambudziko iro ndinaro. Hama dzemurume wangu dzasika kutsika madziro. Ndakatomboenda kuMozambique kune hanzvadzi yangu iri kuMozambique pasoko. Ndikaenda nemari yangu. Ndichifunga pamwe zvinhu zvingadai zviri kunetsa varuramba uchisika madziro hama dzemurume wangu idzi. Pamwe zvinonge zvikumba kwangu zviri kudini? Zviri kunetsa. Ndasvika ndakafamba nehanzvadzi yangu. Zvinoda kuti zvinge zviri mushama mwaka wakaroorwa. Vanhu vacho vari kuramba asi dambudziko vari kuridini? Wari kurisiwa. Saka ndauya kune mhuri yeZimbabwe kuti ndibatsiridzewo. Werudzi wacho wewana wangu wekwazvo vari kuramba kundibatsira. Alright. Saka tiri ipapo mama pandinoda kunzwisisa ndepekuti vana baba mukuru ava ndo vasara vari vana baba. Ndo vari kuramba kuti vauye mugare navo pasi kuti mufambe mugadzirise zviri kunetsa mumhuri. Vana baba mukuru avo nana baba munini ndiwo wasara vari vana baba wevanawo. Ndiwo vari kuramba kugadzirisa kuti tisati hatidini hatifambi. Asi dambudziko riri pachena isu tinonamata. Saka ini ndo dambudziko rangu. Alright. Wana wenyu wasina kuroorwa wangani? Ana unyatsopanzwisa. Wana wangu wasina kuroorwa i3 vasikana. 2 wacho 2 ndiwo wakaroorwa wakatingati wakaroorwa asi wana wacho tingati hatina free kuroorwa ngekuti murume wacho wakazongobvisa damage kutora mwana wake wakanga ari kugara naye panapa ukavesti boni kindoti kane 3 years saka. Mumwe wacho vakazonga achitanda yakobvisa damage nditore chinyi mwana wangu. Musikana mukuru wacho wechitu wacho akaroorwa wacho 13 years hana mwana vanhanhasi asi kumurume wacho udini yake uriyo. Alright. Saka isisu nyaya yedu yatiri kuda ndiye kuti vana baba mukuru ngavauye tifambire nyaya iyi. Tione kuti chii chiri kunetsa mumhuri kuti vana vasaroorwe. Ndo pane dambudziko redu naye. Ndipo pane dambudziko rangu guru ngekuti ndiri kuwadaidza kuti waone ndoti mhuri ngeyawo inini ndiri mutorwa mumusha mawo. Haina zvino ndikadai ndikazvizwa ndikona kuzvigadzirisa. Handikwanisi kuzvigadzirisa. Saka ndichiwadaidza kuti iwo pamwe sewangabatikana kuzwawo tsitsi kuti shona hama yedu angatambudzika kudai. Isusu iwo waripo asi waramba wakanyera uchisika mazoti hatidini hatifambi. Wanonambirei? Imimi ukama hwenyu nawo wana bamukuru wakamira sei mama? Munomboti here kana kuti mukaitawo dambudziko munowataurira kuti panopamba mwana arwara kana zvakamira sei? Munosumana here zvinhu nana baba mukuru? Wakamira sei ukama hwenyu? Munotaudzana here? Kare zvose zvaitoda taitaudzana zvakanaka kana mukaita madambudziko mumanhamo munyi mwese ndinodini ndaienda. Asi kubva last year wakatanya kuti iriri tamusaisa damu situation yewana ndakabva ndatoora mwoyo wangu kuti wanhu wao vari kundiintegrate ngei wachindiramba sasa inini. Asi inini murume wangu waibatsira munhu wese waiuya panapo waibva kuMozambique wachiuya ndaibatsira ndichitengesa musika kuti ihama dzenyu dzemurume wangu. Nhasi murume wangu yawafa anhu ese apera kuti panda pano unondidini unondibatsira. Saka ndirubva ndazvimira ndakutomira unoona kuti zvari kuramba hawo pamwedzi mumwe ndikaramba ndiri mukati mwakuramba uchiti mangwana ndaita dambudziko. Asi ndinotendawo Mwari ngekuti wana wacho hapana hake unodini unonyanyawo kurwara baba wacho wakafa. Handina mwana navoti ndavora zorara naye kuchipatara. Dambudziko rawo rewana wangu ndiri kushayiwa mberi kune dzimba iri. Ndiro dambudziko rangu chete. Alright mama. Pandiri kuda kubvunza aiwa nyaya tainzwa tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vakunzwai zvakare havashai rubatsiro rwanokupai kuti nyaya dzakadai so dzinge dzichigadzirika. Musikana ari pano ane makore mangani asati aroorwa? Musikana wekutanga kwangu second born yangu ine 40 years. Mumwe musikana ane 33 years. Mumwe musikana ane 27 years. Alright. Saka pavasikana wenyu akaroorwa mumwe chete? Wakaroorwa itu mumwe wacho ndiye asina? Ndiye ane 43 years usina mwana we. Okay. Mumwe wacho ari kuma 30 vanonga 31 years. Alright. Ndiye une wana 2. Une 3 years neune 2 weeks. Alright. Ndio wasikuru wangu iwo wao. Alright. Aiwa tinotenda mama. Saka dambudziko redu isisu ndere kuti saka tiri kuti isisu wana baba mukuru nana baba munini ngavauye tifambire nyaya yevanaye tigadzirise dambudziko riri mumusha iri. Ndizvo ndiri kuchema kuti iwo wedzinza werudzi wewana wangu vanofanira kumirira achigadzirisira dambudziko remhuri yewana wavo. Vanorambirei kugadzirisira dambudziko remhuri yavo. Kana vana vasiwe hama yawanga wajekese pachena wandibudire pachena kuti isu zvetinorambira ngezvekuti hama yedu yakasiya kuti wana handi wangu. Saka watisikabatikani ndizvo. Kana uchizvati wana ngewavo vanorambirei kugadzirisa wana. Hakuna munhu unoramba kubatsira wana vehama yake ba. Saka iwo vanoramba ndikawadaidza vanoramba vanongotsika-tsika wakati hatifambi ndowadaidza hatifambi ndowadaidza hatifambi. Saka doti ndiite sei newana avo. Kana riri dambudziko saka unongoda uri padambudziko remusha wese. Wana wese wasikana 4 uri padambudziko remusha wese ere wana wangu wavo.
Alright, aiwa tinotenda muri yeZimbabwe ndofunga nzewa hadzina mun'in'ina anzi dambudziko marinzwa ndo dambudziko riri kuchema namama ngatibatsiranei sevana veZimbabwe. Mama vari kuti dambudziko ndo riri mumusha, ndoita sei? Ndadainza hama vanaba mukuru wauye kuti tifambire nyaya itigadzirise nyaya iri kunetsa mumhuri, asi vana baba mukuru vari kutsika madziro, vari kuramba kuti aiwa isisu hatikwanisi kuti tifambe nemi, asi mama vari kutaura kuti vana baba mukuru ava ndo vasara vari vana baba. Ndoita sei? Mama watori mutorwa pavanava. Mama wakwanisi kuti wafambiri nevana kana vana baba vacho kana hama dzevana wasiri kuzviziva, ndo dambudziko riri kuchema namama. Saka mhuri yeZimbabwe mama woita sei? Kana varipo vakateerera vari kuona vanokwanisa kuti tinge tichibatsira mhuri iyi, ngatibatanei sevana veZimbabwe, sevanhu vamwe chete, tibatsire mama, vana vavo vagare zvakanaka, upenyu hwavo huite zvakanaka. Thank you very much nekuteerera chirongwa chedu mazvita. Right, watete makadii zvenyu? Tiripo makadini. Tinofara, ndokumbirawo kuti pamunotaura muti simudzeiwo voice mbichana. Right, pane nhau yandanzwa, munganditsanangudzirewo muchidimbu kuti imimi semwana matambudziko api amuri kusangana nawo kana kuti ndezvipi zvezvimwe zviri kukudyai mwoyo? Alright, maproblems atiri kunyanya kusangana nawo idambudziko rekusaroorwa nekusaita vana. Nekuti ndakashanda semusikana nemakore 32. Vazhinji vezera rangu vakatoroorwa. Asi inini ndichingoripo pamba pamai vangu. Unototi relationship nemukomana utoti pamwe chichaita marriage, but unongorambwa dzimwe nguva kana kungona zvinhu zvaunenge usingazonzwisisi utosvika pangoti munhu rega ndisiyane naye. Unongorotarisira kuti pamwe ndichapinda mumba asi zvongodini zvozongoramba. Nenhau futi yemari yekuti kumabasa tinotoenda asi chatinacho mumazita medu chaimo hapana. Mari yanototambirawo pakupera kwemwedzi inenge ingofanana neyevamwe. Asi ukangobvisa kana $5 chaiyo, paunoda kuzototi ugare kumba rega ndichiverengawo mari yangu kuti ndashandisa chakati nechakati. Zvimwe zvachona you fail to account for zvawashandisa mari. Oguma kungotongonetsa kana kuti saka mari yangu iri kufamba sekuti ndabirwa mari here, ndarasa mari here. Asi unoti hapana paunenge warasa mari kana kudi kana kubirwa. Ndo dambudziko zhinji, ndo dambudziko hombe iroro rati kusangana naro. Alright. Asi imimi semwana makatarisawo mumatambudziko amuri kusangana nawo muupenyu, zviri kutaura kuti pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuti zvinge zvichigadziriswa naye? Chokwadi. Pamazuva ekutanga tengoti unenge uchingokura kwachingoti ndichazowanikwa but tunoti kwamakore zvaanenge ari kutofamba osogumisira tunoti nemukukura kuda unengosangana vanhu vanengosangana navo vachitongokupawo maadvice kuti dai wambodai osogumisira tunoti panenge pane dambudziko hombe rinenge riripo. Alright, aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Regai ndimbonzwa mukoma wangu wari panapa. Mukoma makadii zvenyu? Tinofara, munofara here? Tinofara chose. Right, ndoda kuti munditsanangudzirewo mukoma pamusoro pedambudziko, tingangoti dambudziko riri musha medu kana kuti zvinokudyai mwoyo imimi magariro amakaitawo semwana, muri kuzviona sei, zvakamira sei kwamuri? Right, inini semwana munoziva pakukura kudai pane zvinhu zvekuti unenge uchingotori mukukura ndofunga sewana wese newamwe unenge uchingokura nawo ka zvinoita sezvinhu zviri kudini zvinenge zviri ngofambirana. Asi pane zvimwe zvinhu zvoti unotanga ungoti ichi chinhu ichi sei chinhu ichi chaitika kwandiri but achina kuitika kune vamwe. Kandi zvinhu zvinongochinja ka nekuti iwo ndo wapo. Asi panguva yacho uri mudiki haudini hauzvifungi but izvi izvi hazvina kumira zvakadini zvakanaka. Zvakafanana kuri kuprimary chaiko pekuti waiziva kuti kupera kwegore vanhu vaibva maprize number 1, 2 ne3 handiti, but pese pandaingoita number 3 paibva panzi aiwa nhasi muklasi menyu tiri panumber 1 ne2 chete. Saka zvaingondinetsa kuti sei muklasi medu basi ndo murupwa number 1 ne2 but 3 iri kujambwa sei, handisi kupuhwa. Zvadaro zvindaenda kusekendari. Kusekendari ndaiziva kuti first class kubva number 1 kusvika 50 ndo waipinzwa muchinyi mufirst class. Waitoti ukatopinda mutop 50 kupera kwegore paya waitonzi mugredhi iri hamuna asikana ashoma, saka taakuti akomana topangura amwe akomana toisa amwe chinyi toisa amwe asikana. Asoisa mwe kuti naakomana umwe ndakakunda wato muklasi mufirst class asi ini ndiri kupi ndangobuditswa. Saka pezvakatanga kuitika ndiri form 1 ndakangoti ndofunga zvinhu zvangu kuti asi pezvakadzokorodzeka ndakuenda form 3 nchiti
ndoda kuti ndiite masainzi regai ndishande nesimba ndikatopinda mutop 50 kuchikoro kwandaenda ndikati top 50 ndapinda ndiri kuenda pai mumasainzi asi ndakazishamisika zita rangu rabuda ramu 3rd class munhu anga akaita kumanhamba 70 something mukomana ndiye akatopinzwa mufirst class miyamiya ndikatomboenda kuna headmaster kuti headmaster ka pane zvandisinzwisa zvadini zvaitika headmaster akati wanangu ina ndinazva ndokwanisa kuita maticha ndowadzidini ndowazviita zvapedza zvokudaro ndakutonyora form 6 yangu ndakakwira kombi maexam edu anditanga na8 ndakakwira kombi na7 ndichiti ndine 1 hour kubva muchikanga kusvikira kuchikoro kwandaenda kwaida almost 20 minutes nekombi but kombi yakati ndikakwira kombi ndapa paine devonshire apa pana makona apo painobata aerodrome kombi yakabva yafa conductor nadriver kuti aregai tigadzise inoita mai manje ichitopera daro ikangoti fambe yapa museum chibva yafa futi apa ndandiri 1 ndiri ndega mu11 anga arimo tapedza kudaro tati kwidze pari pamount view kudhara apa pane imwe hotera iripo apo ichibva yafa futi saka payakafa ipapo ndakatonoti nguva dzacho dzato 20 to 8 regai ndimhanye ndidzike ndimhanye kupi kuchikoro ndikakwanisa kusvika ndinotanga exam rangu bva ndichimhanya kusvika pagedhi rechikoro papaina headmaster kwakasara 5 minutes kuti exam ritange headmaster akanditi aiwa wanonoka ndokuziyawo anditi uri mu-A-level uri fanira kunyora exam ndikati asi ndanonoka siregai ndimhanye kupi kuexam headmaster wangu anga aripo akazoshayika hake gore rapfuura asi akandimisa kunze kuexam kwe30 minutes akati havachafanira kuita sei kupinda umwe hama yenda ndinayo kuchikoro kugoko ndakatoita hama nekuti aindidzisa taenda tese kuchechi imwe chete ndiyakabva ati komwana uyu zvakagara panapa zviri kufamba sei wamwe achidini wamwe achinyora ndiyakabva atonditi aiwa mwana ngaenda unodini kundonyora bva ndatobvapo bva ndainodini bva ndaenda kuchindonyora asi ndakapinda muexam 30 minutes dzatodini dzatopfuura ndikangoti izvi zvinhu izvi kaizvi ameno panguva dzacho haunyanye kuzvisa pai musoro pangoti zvingori chinyi zvingori nomo ndizvo ndaenda zvekuuniversity ndaenda kuuniversity ndaipinda kana kundonyora ndine coursework yakana 25/30 ndichiti paexam riri kuteera ndinenge ndichida kana 15/100 but chaindinetsa ngechekuti peuya paina f wobvunza kuti ndatadza kuona 15/100 here pekuti ndidini ndipasi pandazoenda kochinobvunza umwe murairidzi kuti sei kaini pane chinhu chiri kundishupa ndakatatopedza kunyora ndikaita ndisei pane chinhu chiri kundishupa chekuti inini pese pandainyora zama ndaipinda ndine makosi akadini akakura asi chaindisike kuti exam ndaidini ndaiona nema-F magrade andaiona aindishupa kuti sei zviri kudaro murairidzi yakatonditi iwo kubva wakatanga kunyora iyo kubva gore richitanga kusvika gore richipera iwo kumasubject angu ese ndawaita number 1 but zvaindinetsa kuti sei ndine magrades hatitoziyiwo saka pendakazoenda kobvunza umwe aita zveIT anga ari ikokoko ndakabva nditi iwo nyaya isine miyako yekuti iri kokopedzisira panguva chitete tataongozongoisawo mamaki kuti zvidini zvipererane ndikati but ngei maindidaro bva ndaenda zvekuna secretary kudepartment rendakandiri bva ndanomubvunza kuti imimi padissertation rangu ndine maki yakaiswa isina kundifadza yakada kufanana nemaki yamakaindisira pacoursework ndiri kuattachment but ngandiite asi zvandiroda kuti hazvibvumidzwi baatora shiti reattachment rimwe rakanditorera baandibuditsira mamaki anga akaiswapo eseka anga ari mamaki ekuti ndaifanira kuti ndisapasa pandatitobvunza nditi regai ndiyatsobvunzo ndinoisirwa punctuality 5/10 sei paattachment pabasa pendanga ndiri ndaigara pabasa ndindaita the first person kuenda kupi kubasa ndandine mastudents andaitotarisa because ndaizi every morning tofanira ndine mastudents andotarisa pavanodya kuti hapana here zviri kuitika saka ndaizoisirwa 5/10 sei nemukuru wechikoro pandati futi mamax mamwe ese ayaya ekuti ndandiri disobedient handina kana kumbopuwa warning handina kana kumbozi chii anditoshaya kuti zviri kufamba sei patonditi kana inonika pendakatozoona izvi nepanga uri pacho ka ndakatoshaya kuti sei zviri kufamba zvakadai so zvakatondodesa ndosaka ndatonzwa tsitsi yekuti rega ndikuvhurire kunyatse kuona kuti ndozvakaitika pandatongoti regai ndisiyane nazvo zvimwewo zvinhu zvingoripo zvimwe ise nemi yedu ingori kokudini kokupedzisira sezvakambotaurwa nomwe
ticha wangu wekusekendari akati yose nemi yako iri koopedzisira ika inonetsa nekuti nyangwe isu kana taakumakoka pamwe pacho tiri tangoneta watangoti mazita ekupedzisira zotoda kuti ushingirire ushande nesimba ndikatoti hazvina basa sezvo zvakatopfuura gaitidini gaiti chinotsvaga mabasa pandatsvaga basa rangu ndawana basa chaindishupa ndechekuti zvangotsaurwawo nehanzvadzi yangu kuti waingoti ukati mare kana iri 100 US ukatenga kana chinhu $2 unoziva kuti I expect kuti ndakuita accounts dzangu ndinoona $98 mumwe but zvaindishamisa ngezvekuti waigona kuona kana mine $75 mumwe ushaya kuti imwe yacho kuti yadonha pandambobudisa foni kuti zvaita sei umwe munhu ndiakazonditi aiwa iwo chimboti pamari yako shoma yacho isa shoma muwaleti mako kunze yakawanda yacho isa mukati wozotarisa ndakazviita ndiri kubhoyera kunobva ndaisa $10 muzipi yewaleti yemukati ndobva ndavhara zipi yangu ndobva ndaisa $4 mukati pandaisa yebhazi mumwe pandakwira chinyi kombi pandaenda pandadzikira pabus stop ndakutosvika pamba pendangana papa ndaigara pandangoti regai ndivhure chikwama changu ndoona kuti mari yangu ichiri mere ndakavhura ndobva ndaona $4 yandaisa muchikwama pekutanga iri chinyi irimo asi pendakavhura muzipi mamusina $10 bva ndati regai ndifambe ndidzoke zvimwe yadini yadona ndikatsvaga nemuhomwe dzese vandadzoka ndatowo pakati perwendo rwangu kudzoka bhozi ndaifamba 3 km kusvika kubasa ndafamba almost 1.5 km ndikati hazvimeki sense kuti yanga iri muzipi ndo yashayika iri kunze irimo pane zvinhu zvisinamira zvakadini zvakanaka vandatodzokera bvandaenda kupi vandatoenda kumba kwangu kuyakwe saka ndope ndakatanga kuti aiwa ini ndine mari yangu inodini inoita ichidzakatika bandaita zvimapurojekti nanzvadzi yangu zvokutengesa matemba nemabhanana takati tikitengesa mabhanana taiodha mabhanana ne$80 taodha mabhanana ne$80 taitoziva kuti bhanana 1 raifanira kutipa profit ye almost times 2 saka zvairo tikatengesa mabhanana edu taifanira kuwana 2 times profit. Alright. Anditi. Asi chainese ngechekuti taiti tikatengesa tikaisa mari yedu mubhegi. Pataidzoka kubva kwataitengesera kuuya kumba pataiwerenga mari yedu yainga iri shoma kudarika mari yatai expect kuti ndo inofanira kunge iri mubhegi. Mari yataitobuditsa yacho tapedza business yaingonoti geje nemari yatakanga tainvesta. Hapana profit. Vana chiti mwana wamai wangu izvi zvatiri kuita izvi hazvina zvazviri kudini bai zvazviri kubuditsa izvi ngatisiyane nazvo titsvage zvimwe zvekudini zvekuita vandambovhura shop ngomba munini wangu vandivhurira shop kwarusapi vandivhurira shop kwarusapi ndichitengesa zvakanaka vana chiti regai ndidini nditi sezvo kuri kufamba zvakanaka regai ndichiende kwamutari ndinotsvaga zvimwe zvekudini zvekuti ndiite futi ichi chimwe ichi ndiite futi chimwe ichi saka ndiri kuita izvozvo bva ndati regai ndichiti wandiri kushanda naye regai ndimbomusiye ndimbomhanye kuhanzvadzi yangu yanga iri kukure yanga nditi achimboyai kunoku pane zvatoti mumbone pane zvimwe zvinhu zviri kunoku zvokuti munokwanisa kudino kumboita saka ndichienda ikokoko ndakatosiya mumwe mukomana ndakatosiyira mabhonda angu ndichimita ndichinjiro mabhonda angu aya umaite machinyi ma$US aisvika umozi zvekuma$800 saka akangoti achienda achinochinja mabhonda aya akabva atongondifondera kuti kunoku ndasungwa nemapurisa hanzi uri kuchinja chinyi uri kuchinja mabhonda kuita ma$US mutemo hausi kubvumira ndikati saka nazvadaro zviri kuzvikudini but mari yacho yese yatotorwa yaenda kukoti nyaya yaenda kukoti ndikati alright hairisi dambudziko ndandakapa umwe murungu dhiziri re$600 kuti adini afanira kudiridzira witi yake saka akabva ndandamufondera kuti ko mari yangu yayadini yaita here bado nditi shamwari zviri kunoku ndo zviri kunoku witi yangu yese yakatsva hapana kana chadini chabuda ndanga ndakatora loan bhengi rauda kutotora chinyi munda wangu saka kuti ndichakupawo mari ka chiona kuti hapasina chandadini chandaita ndenge ndisisina kushopu musikana anga ari kubva atondifonera kunokwaya vanhu vechinyi vanhu vedzimura wati hanzi
turutengesa ne-US dollar hazvisi kubvumidzwa pamutemo saka watosecha watora mari yese and ndinaiswa almost 1000 watora mari yese kunoko ndambudisa mapepa ese ekambani asangoti you are operating necurrency isiri pamutemo ndikadai but wanga usikafanira saka wanyora here breakdown yemari yacho hapana chawadini chawanyora wangoconfisticata chete mari yese hapana chawadini chawanyora ndikadai but hazvifaniri kudaro apa ndanga ndiri kuri ndikati harisi dambudziko regai pandiro yatoedza kudini kuonesana pendakadzoka kumusikana webasa ndichidzoka ndichiti ngatichiende tinobvunza uoko akabva kuti hatina munhu akambo hapana penye muri kuona here pane madetails ekambani yenyu panapa hapana madetails ekambani pendakauya kune mukomana anga asungwa ngari kuno kwaMutare ndakuti ngatichiende kupolisi haina kumbonyora padocket racho papasinonyorwa amount kuti patorwa mabhondi emari kana ma-US mari papasina kunyorwa vanongozi nyaya yacho yatotongwa zatongozi evidence yese has been confiscated to state but chandinoziva ngecheti panofanira kunge paine madocuments anotaura kuti kana iri mari inotonyorwa nemabreakdown acho kuti imari yakati yatorirwei uyezve kana iri kutaurwa iri nyaya yekuti chandinoziva ngecheti panofanira kubhadharwa fine kwete kuti munhu unozi wachinja mari inotorwa yese saka from there mari yese yebusiness ndanga yanayo yese yakabva yatodini yakabva yatsakatika bva ndachitoti kumusikana ndandinaye kubasa chamwari ka rega timboshingirira tichiona kuti zvinogona kuita tata kuti zvazvangodofanira kuti waingoti ukaorder stuff 2-3 days wotoendesa wodzoka bva ndazotoenda kwarusape kwacho ndakuti ko zviri kufamba sei bva ndasvika musikana webasa haamo mubasa macho shopu yanga rusara yega yakavhurika isina munhu ari kutengesa ndikatoti izvi zvingatondinesa regai nditengese zvinhu zvirimo nditengesera vanhu vari munoku nditowaneka mari kanetowana ndodini ndovhara hangu ndoita zvimwe zvinhu kotovhara hangu business ndikati bozi hazviiti kuti pavhiki rimwe chete zvinhu zvese zvakadaro zvoitika kune munhu mumwe chete saka ndakabva ndangoti nyange ukatsanganitsanangurira munhu kuti andozvaitika munhu anongoti uyu munhu anenge arodini uyu ari kunyepa nekuti kamuitikire kazvo kazvakaita hazvina kumira mushe ndo pendakatanga kuzoti izvi zvinhu izvi kaizvi handezvo izvi zvinhu izvi hazvisidini hazvisizvo baizvi vandati mazuva ndakarora mukadzi wangu wekutanga patatochata zvakanaka papazoitawo misunderstanding paita misunderstanding iya mazuva chindaa ndakutoshanda futi kusouth chibvawo south chitongosvika baatoti hazvichadini hazvichaitiba notata ne almost 5 years tisina chinyi tisina mwana vaatongoti inini zvokuti tirambe tiri tese hazvichadini hazvichabudiba apa basa ndanga akanditi adai wasiya basa wambonotsvaga basa kumwe handitika saka pendakaenda ikoko ndangoita mosi 3 to 4 months ndiriko saka pendakatodzoka kuti ndichadzoka kubasa kwandanga ndiri anga atofona acho anyepera kuti munhu iye wamuri kushanda naye imbavha ari kubirai ndaya futi kunoko kuti ndichadzoka kubasa kwandanga ndiri kunoko hakuna anga atotaura zvisingaiti bakuchinyi kubasa kwacho kwandaishanda saka ndobva ndatoti isara ndanowe kwandiri kuda kudzoka akuchadzokiki akusina basa uku kwacho kwavharwa apa zviro zvese atodini futi atotakura zvetanga tiinazvo zvimwe zvacho zvese atopera kutengesa apasina chiro changa chapo saka ndope ndakatanga kuti upenyu hwandorarama hwekao hausinomo izvi zvinhu izvi hazvina kumira mushe izvi pane chinhu chisunyatsa kuti zvinobatana pandiri kuda kubvunza ndepekuti pakashayika baba wenyu imimi menge makura sei? Pakashayika baba vakashayika kuna na 208 ipapo ndanga ndiri kuuniversity. Nge muri kuuniversity? Ndanga ndiri kuuniversity. Alright. Baba wasati washayika amuna pane zviitiko zvese zvaimboitika izvi hapana zvamakamboona zvisina kumira zvakanaka mukati mumbozama kuudza baba ndomamirira zviri kuita kana kuti muti mumbofambewo baba varipo? Mazuva zvimwe pezvaitika tichiri vadiki pamwe pacho taingoti anofunga zvinhu zvinongoitikawo nofunga zvinhu zvinodini zvinongoitikawo nababa unoti daiti ukataura nababa zaiti kubva ndiri mudiki zuva rimwe narimwe ndaingoti ndichingorara kubatwa nehope kudai ndaitongorota ndichingodonha mugomba risingagume pona kudonha mugomba imomomuka kwakuri kutongomuka kungodzoka unorara futi ndongoenda. Saka baba ndakavataura baba wakati nechechi yatinopinda isusu hazvidiniba
hapana mabatsiro atinokwanisa kudini kuzviita. Zvimwe zvichangoperawo nechenyi nekukura nenguva. Asi zvaingoramba zvichidini zvichiitika zvichidzokeredzeka. Saka kana munhu mukuru akangoti zvinenge zvichapera, iwo semwana unongouimba kuti zvinenge zvichapera. Asi pane mashoko andakazodzwa nababa angu asati wazoshayika, akati mwanangu, ndine mashoko andinoti ndikudini ndikuudze. Da kuti uzozive kuti inini kana ndikafuma ndisipo, ndoda kuti unyatse kuzoona kuti unenge uri wega. Mwangu wese panenge padini panenge pasisina. Saka pamazuva acho andira kunyasa kuzvibata. Asi izvi ndo panda kuti ndichidzamisa kuti baba vangu waidza kureva kuti kudini. Saka ndopenda kaona kuti ina hanzvadzi dzangu nematambudziko ana hanzvadzi dzangu. Saka ndofunga ndozvaedzorwa nani nababa kuti mwanangu pandichapfuura uchaona kuti uri chinyi uri wega. Nokuti nhamo dzine hanzvadzi dzangu unonyatsa kuona kuti idzi nhamo idzi matambudziko aya haasi matambudziko ekuti akareruka. Nekuti unonyatsa kuona wamwezererawo wakatoroorwa wani. Aroorwa wacho akapinda mba nguva diki anofanira kubatawo pamuviri asi haabati pachinyi pamuviri. Saka wobva utonyatsoziiti saka zvinhu izvizvi zviri kuedza kureva kuti kudini. Ndinomwe muzukuru wangu akazomontaura mamwe mashoko ndikazoti muzukuru wangu mashoko awanditaurira aya andibata. Asi kuzoti waita hako chinyi hama. Muzukuru wangu akanditi sekuruka zviri kuitika izvi zviri kuita senge panenge ari pane zvakadzama zviri kuita, nokuti zviri kuitika kwamuri zvine nana mai nangu handizvoba izvi. Munofanira semunhu mukuru munofanira kuvhurawo machinyi maziso. Asi nekuti tiri mwana nechechetakakurira wanyatsa kuona kuti uyu munhu zvake dzotsanangura handisi kunyatsa kuzvibata. Asi zvindopota uchiona kuti zveshuwa munhu uya pakuchitsanangura kwake pane zvaanenge aidini zvaiona, anenge aitobatikanawo nezvaanga achiona. Asi chekuita panenge padini panenge pasina. Right, aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka ngatitarisei isiso patiri nhasi. Ringava rubatsiro rwipi rwatinoda kuti tikwanise kunge tichigadzirisa zveupenyu hwedu kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. Tine tichitoda kuti kana paina anokwanisa kunyatsa kuziva kuti matambudziko akafanana neayaya anogadziriswa sei. Kana paina akambosanganawo nawo akamagadzirisa sei. Tokwanisa kuti tikwanisewo kubudawo tiito zvinoitawo chinyi zvinoitawo vana vevamwe. Nekuti chinenge chishupa ngechekuti unonyatsa kunoti wese wandakakura nawo pastage yavari inini handifunga ndichatombowabata. Nekuti unoti zvavo zvinoita senge muchechetere kudai kunge wari kuwaridzirwa kapeti yekuti anongofamba achienda. Asi iwo paunoda upinde pakapeti iyo panda senge pana anongokudhonzawo kuti hauna kudini kukodzera. Saka kana paine vanokwanisa kuti zvinhu zvirerukewo zvisunungukewo zvifambe, munokwanisa kuti ndipawo chinyi rubatsiro. Aiwa, ndinotenda nemashoko akanaka. Regai ndinzwe hanzvadzi yangu mashoko enyu ekugumisira ndeyekuti kudii ndisati ndabva panapa. Mashoko angu ekugumisira ndeyekuti kana paine vanokwanisa kutibatsirawo vatibatsire kuti upenyu hwedu hureruke. Nekuti nguva zhinji tinongodzoka taakudzamirwa neupenyu nekurarama. Nekuti vamwe vazhinji vatinenge tichigara navo vavakidzani, vamwe vacho vananga kutoseka kuti vana vakaenda kuchikoro vakadzidza but chavainacho hapana, vangoripo pamba vakagara imvana dzepambapo. Saka kana paine vanokwanisa kutibatsirawo kuti tikwanise kuroorwa, tikwanise kuita mabasa, tikwanise kuwana mari chaiyo muupenyu kuti zvatinobata zvienderere mberi, tikwanise kuzoitawo nevana vangotibatsirawo mhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa hurukuro yandaita namukoma nehanzvadzi yangu iri panapa, iye hanzvadzi nehanzvadzi wandakagara nawo. Ndofunga manzwa nhoroondo yenge ichitaurwa panapa namukoma kuti haisi nhoroondo yekutamba nayo, hazvisiri zvinhu zviri nyore. Asi iwo mukurarama kwavo wachirarama mazviri, zvimwe zvacho waitongozvitora sekunge zvinhu zviri nyore. Asi nekuzokura wakazoona kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika zvinoda kugadziriswa. Saka ndinodara kuti hurukuro yese yataita mainzwa, kana pachinge paine vanokwanisa kuti tinge tichigadzirisa dambudziko iri, ndinoziva kuti aiwa muchatibata tigadzirise mhuri iyi iraramewo zvakanaka sezvinoita vana vevamwe. Thank you very much. Ndatenda nekuteerera chirongwa chedu. Mazvita.